Ishe ndibazire ntaure chokwadi padare. Ishe ndibazire ntaure chokwadi padare. Taura zvinopenuka yo. Ishe ndibazire ntaure chokwadi padare. Right, fine. Chinjarovo. Ishe ndibazire ntaure chokwadi padare. Ishe ndibazire ntaure chokwadi padare. Doraivo. Right. Taurira dare zvawakanyoresa pano tinzwe. Pamusoro. Put a voice. Pamusoro. Ndakanyoresa pamusoro pechipfambi chandakawana mumamessages emudzimai wangu. Machi? Mamessages emufoni echipfambi emudzimai wangu. Achiti chi vachitaura pamusoro pechikomba chavo, vaitaura namaiguru vangu nemudzimai wangu vachitaura vari vese pamusoro pechikomba chemudzimai wangu. chinenzani chikomba chacho? Chikomba handisi kuziva kuti chinonzani, asi mamessages acho ndozvaari kuenda, saka ndochokwadi chandakazoti tiwane basi. Mama anoda zvinhu zvakajeka chikomana. Mameseji aitaura achiti chakati. Mama kuona kuti inobvira papi chienda papi. Pakuti mameseji api mameseji? Mamessages aitaurwa pamusoro pekunoona chikomba. Semusi wandakazvibata aitaura pamusoro pekunoona chikomba. Vachida kunonyepera chikomba kuti ndane nhumbu. Saka hamene kuti vaida kuita sei kana vazonyeba. Uye ava vaipindurawo kuti saka nhasi muchandoswerawo sei nechikomba. Vachitaura vese vachidaro. Mamessages atakawandisa aripo. So in short, maiguru vana varipi? Maiguru vari kunzi hanzi vatiza. Vatiza? Vatizirei? Vatiza kuya kudai. Kuchikomba? Chikomba hatisati tachibata. Ha? Chikomba hatisati tachibata. So ngatinzwei mukadzi wachona. Uzinzwa vatete zvinotaurwa nemurume wenyu? Tiudzei zvii zvakaitika. Chakaitika ndechekuti maiguru kune nhamba dzakaonekwa kumba kwavo. Murume wavo baba murume wangu kuti atarise mufoni mavo. Apiwa nhamba bvauya bvati ndipe foni ndoda kuisa mamuvi bvandamupa foni. Ndamupa foni bvaatarisa nhamba dzedze ndokuti maiguru akatobvukumbira foni vachida kufona ndikakuvarapei. Bvaona nhamba dzirimo. Apedza kudaro bvaaenda kuWhatsApp bvaanotarisa machats bvaazona pandaitaura namaiguru. Paakaona machats andaitaura namaiguru hapana zita remunhu raitaura kuti akaona pachitaurwa zvenhumbu. Ende ofichi iye nyaya yenhumbu yacho ndandakambomudza akuti hadzi ndikuda kunonyepera chikomba kuti mune nhumbu. Ndakati chikomba chacho ndechipi kozi ina handisi kuzoti handina chikomba chacho. Wapedza? Wakazenge wakuaccuswa kuti uda kunonyepera zvechikomba. Nyaya yacho naye yaimbotaurirwa ipapo inyaya yekuti chii? Yaive nyaya yenhumbu. Yani? Isusu namaiguru tatakaronga kuti inini ndaida kuti ndine nhumbu. Kozi murume wandinogarisana naye anga asingandipe mari. Saka paakaonawo ndichitoudzawo maiguru kuti zvinhu zvachona hazvisi kuita zvinenge zviri kuramba munhu wachona anenge asiri kuzvibvuma. Ndopaakabva ati une chikomba. Ndakati ndine chikomba kupi nyaya ndakambokuudza. Kumuudza kuti chii? Nyaya ndakambomuudza kuti ndine nhumbu akati aiwa jedhina chiri mudiki. Totsvaga munhu anotipa mapirizi ameno shamwari yake here yanayo dhokta. Akatozukisa wati sister ida kuti atipe mari. Iye anga kuda mama kutoita mari yekutsvaga nepurani. Ndizvo. Kumurume wako wakagarira pamba kuna baba. Wakutotsvaga purani yekuti ndine nhumbu. Zvazoita sei? Nhumbu yachona ndo yakanga achiti inoda kubviswa. Saka wakanga alright. Kameno dare kuti muri kuzvinzwisisa. Akatsvaga plani yekuti regai ndivaudze kuti ndine nhumbu havambozvibvuma because mwana achiri mudiki. Saka panouya nyaya yekuti ngatibvisei nhumbu. Ndozotiti ndaenda kunobvisa chii?
nhumbu yacho but chinhu chinorwadza mukurarama kwatinoita umhandara hwemwanasikana hunowanikwa kamwe chete muupenyu seupenyu. Iwo upenyu hunowanikwa kahwani. Upenyu ukabva pamunhu, munhu atofa zvachese. Saka nyaya idzodzo ndodzatinoda kuti tiraye kuavoida pachivanhu kuti shuwa zviriko here kuti tingangofunga kuti munhu akagara nemwana wemunhu 2 seconds achamuda. Zviriko here kuvanasikana ivava kuti anongofunga kuti zvaari kutaura sezviri kutaurwa nemwana uyu zvaari kutaura zviriko here. Ngatingoti ndine nhumbu tozongoti yabva tozongoti zvazodini dini tabonyanya kunetsekerei kusvika pakudaro. Saka zvakazofamba sei manje? Ndopaakazoona mameseji, aona mameseji haana kumbotaura neni, akabva afonera mukoma vake vakaenda kwamai vachona, vakasvika vakapinda mumba, ndakasara ndakagara pasi panze. Ndabva ndazongosimuka ipapo ndakaenda kumba. Ndaenda kumba akazongodzoka akati handisi kuda kukuona pano. Vandati wakati usidoniona pano saka ndinoenda kupi. Vatabuda ipapo musi iwoyo vazodzoka manheru achitora zvinhu zvake. Vandati sakaenda kutora mapepa emota. Vandati mapepa abude. Zvikanzi ndatanzira kukuona pano saka ini ndege ndichibva panapa. Mapepa yabva azoregedza kumatora. Bhazi yamangwana achona nasisi vake vachitora hembe. Sisi vana vachiperekedza kuzotora hembe vachisiya mukadzi pamba. Kunze kwokuti vatange vagadzirisa nyaya yekubvisa mukadzi pamba vozochiita zvese zvavanoda kuita. Sisi vana vari kupiwawo. Mune hunhu hwakashata. Garai mudaro. Garai pasa. Mune hunhu hwakashata ndoda kutaurirai. Imi mune wenyu here murume? Achatiudza gara. Achatiudza. Mune wenyu here murume? Ndinaye. Makaisirana munoita here wayo? Akuru. Unoratidza kutaura. Pasi. Sabate pasi. Unoda kuti chi? Unoda kuti kudini? Tine zvekutaura pamusoro pezvataurika. Izvozvo munozviita muri kumba izvozvo. Usati wasvika time yako. Utashedza utagare pasi. Zvandadedzera uyo uda kuprotecta here zvandadedzera uyo. Tiri kuti isusu masvika kumba hanzvadzi yabuda mumba munotorana nehanzvadzi mosvika makurongedza mbatya dzehanzvadzi yenyu. Zvakanaka? Ndati zvakanaka here? Ndichimbopindura. Hazvina hazvo asi hazviso zvamakaita. Hazvisirito zvamakaita. Taurai zvamakaita. Hanzvadzi yangu iyi yakandikumbira kozi pavanga vanetsana mashure vanetsana vachida kutorana mapepa kuti vakandishedza nini kuti toyezonzwa nyaya iyi. But hatina kukwanisa kunzwanana pakutaura nyaya pakatanga kuti kakanoisi. Ndobva taregedza kutaura nyaya iyi. Ndobva totongoti maiguru vangu apa pamba pavanogara pamba pavo pevabereki vavo ndopavanga vachigara vese. Okay. Saka kuti kuitana kwekuti mukadzi akunzi ibva panapa angasingakwanise kubva kozi paparugara pamba pavo. Yes. Saka hanzvadzi yangu yakabva yatega ntore zvinini ndiende kumba kwedu. Ndiende kumba kwedu. Saka inini the following day kozi vanhu vanga vakunetsana zvokutoda kurovana. Saka hanzvadzi yangu yaida kuenda kubasa mangwana ichiti nyaya dzedu dzakunetsa dzakutoda mari. Saka ini ndidomboenda parodhi nemota yangu ndiperekedze ndinotora hembe dzavo. Ndobva ndamuperekedza. Ini handina hembe dzandikabata. Ndakasvika ndikapinda mota ndangosvika ndakagara pasofa. Ndagara pasofa ndobva ivo vataurana vari 2. Mukadzi wachinabva tanga kupopota kuti mauya mese kuzoti munditongese panapa akatanga kupopota. Ini ndakati ini ndatongouya kuti ndiri kuprotect vanhu saro. Munhu atore mupanane zvinhu zvenyu mutaudzane zvakanaka. Ndobva mukadzi atanga kupopota akati hana hembe dzanotakura. Ndonangoti ingomupa hembe hadzibvumidzwi kubata. Saka ipapo takatobuda tisina hembe. Vatonetsana akati haasi kuchengeta mwana since dhera akabva panapa mwana wake ari kudyei.
iye akati ukandipa hembe dzangu dzandinoda kuti ndoda hembe dzokuchinja ndingori netrauzi randakapfeka panapa nesheti chete ndozvandinazvo akati ndinopfeka izvozvo trauzi munodhurodza izvozvo aramba nadzo saka akabva aritiwo mari anozosiya aifanira kusiya yechikafu anozosiya vantsvadzi yangu ndobva tabuda tobva taenda sikabva tabuda taenda hanzvadzi yangu yakaswera akabuda achita kunotsvaga mari dhei rese akazodzokawo usiku saka vakadzoka usiku ini ndichitobika ndakafanirwa nemaiguru vangu zvikanzi uyai mutore hembe dzehanzvadzi yenyu akatodzirongedza dzisambeki saka ndopa ndikangouyawo ndikangotakurawo hembe dzedzi dzadzatakura dzanga dzatorongedzwa kuti ari ndadzokisa kure vakatozokudedzerai vakatoita zvekutondifonera manheru maraundi 7 ndichitobika vakandoti uchiuyai mutore hembe dzehanzvadzi yenyu ndatodzirongedza ndobva ndangoenda ndikangodzitakura ndikadzokisa kure. Okay, ndizvo here asikana? Inini pekutanga pavakaya achitotora hembe ndakatovasarudzira dzimwe ndakasiya bva ndamupa vanati akanda watiwo uda hembe chindipa mari yemwana zvakanzi ndoenda nehanzvadzi yako ndonomumba bva ndamupa dzimwe bva ndati idzi dziri kusara bva aenda nedzanga nadzo ndakatobuda ndiri mumashure make ndakasvika achipinda mumota make asvitsa hanzvadzi yake wachindibhasiketi anga nehembe achipinda mumota ndakatobata joni chida kubva bva afambisa mota achitoskinda achienda ndakatodonha nemwana ndabva ndadzokera kumba ndozvakatondibata bva ndatozofona mangwana kuna asiso ndikati mutore chii hembe dzamamaita sei dzamamboti uda kutora bva vauya bva vatora hembe. So toda kuziva kugara kwamakaita pari zvino umwe ari kupi umwe ari kupi? Anogara pamai vake ndingogara pavari kuti pamba pedu pachore papo aipabhadhara rendi saka ndandisina raiti kuti nyange ndikati ibva nokuti pamba pedu kozi aitobhadhara rendi tasingagari mahari iye anogara pamai vake ndandichingogara ipapo paakandisiya. Pamba penyu here? Ndepagogo. Pagogo pamba penyu izvozvo haisi nyaya kuti vanhu magara papi magarepi muchibhadhara rendi mazodini nyange pari pamai vako vakakubereka uchibhadhara rendi ndomutemo ndozvatoda izvozvo kuti vanhu vagone kuzvichengeta vega. Right, wangoda kutaura hama yangu avo tete tavaona kuti aiwa havana pavakarongedza mbatya dzabhudhi vavo. Ndozvangaida kutaura pamusoro penyaya iyi nekuti kuti zvizodaro amai vemudzimai wangu ndovakange vanditi iwo haukwanisi kudzinga mwana wangu panapa nekuti pana pamba pacho pamba pe ndo pakaita kuti ndisuduruke baba nekuti ndakati ngaamboenda kumba kwavo ndichiinvestigata nyaya dzangu zvakanaka vakati aiwa iwo haukwanisi kumudzinga bhozi mbulo chapamba ndakati asa kana zvakadaro tingaswere tichirovana zvinani nditese ndisuduruke ndokusuduruka kwandikaita ipa. So kusuduruka kwawakaita kusvika nhasi zviri kugadzirei? Takangomirira kuti tizotongwa kuno kudaro nekuti everyday takaramba tibvunzana nyaya idzodzo tengonopedzisira takuwadza nyaya dzemameseji emufoni nekuti haana kupera kutaura mameseji pane mamwe ari serious ari mukati asi nei nezvandakaudzwa nezvandoziva zvandisingatozivi paitaurwa chekutanga pakataurwa zvekuti ndimai guru vaitaura ndovakatanzi enda kumba kwake uende unotenga livha kana watenga livha wobva wanopfeka livha wogara pabhaketi woita ngati uri kubuda ropa womunyepera kuti ndatobvisa nyuyu mudzimai wangu ndiye ari kufurirwa namai guru vangu. Mai guru ndovatiza vatadzauya kudai mukadzi womukoma wangu saka zvadaro zvanzi kana wati ndabvisa nhumbu anditi iye akabva ati manje iye akangotanzika nododa zvokubvisa nhumbu bvisa inini panyaya idzodzo handi ofichinini zvenhumbu mambo handizvizivi nekuti isusu mumereji medu tanga tisina kubvira takaronga zvokuti nezvatakaita kuzvipatara hazvienderani nenyaya dzakaitaura kuti majekiseni anobayiwa vanhukadzi handiti hatikanobayisa isusu
haienderani nekunge munhu achinge akubata mimba munguva inoyi. Saka iwe kundodoka toronga nemukadzi kuti ndeutuisa zvake. Vakabereka mwana wavo. Munhu anoti abereka mwana wake obva waisa dhepo kana kuti chimwe chinhu. Ifamily planning. Nzira yekuronga nayo mhuri yavakanga vaita yacho yaivatuma kuti ati aiwaka pari zvino nyango zvikanzi ndine shave rekupa vanhu mimba apa hapana. Ndo nyaya yachona yanga iripo. Saka mamessages ese aitaurwa zvemimba inini handimazivi nekuti zvatakaita hazvienderani nezvemimba. Then pachitonzi ndakambomuudza ndikazodii mumamessage momo muchitsanangurwa kunzi ndakambomuona ndikaita sei zvese zvaitsanangurwa mumamessage inini handipo ipapo. Kuchireva kuti pane munhu ainge achionekwa mazuva nemazuva pese panenge ndisipo mabasa angu indoswera ndisipo pamba kuswera zuva rese ndisipo. Saka pane munhu aipota achionekwa achienda kunoonekwa nekuti ndaitombonzwa kuti mwana inosiyiwa kwamai vaigona kumusiya na 12 o'clock masikati vozomutora kuma6 oti hanzi ndanga ndisipo nandikutaura inini vanenge vasina kunditsanangurira izvozvo. Saka pane munhu aipota achienda kunoonekwa pamanguva ese yanenge ndisipo. Hausiri kufunga here? Handisi kufunga nekuti zvimwe zvacho ndaimboita achimbonzwawo nevanhu vanondiudza kuti upote uchimbochekawo mudzimai wako nekuti pane zvatinoona asi hatikwanisi kukudza zvese. Saka ndakangomirawo yekuti inini ndizokwanisa kuwanawo umbowo hatasi. Apa umbowo hauna. Unawo here apa? Unawo here apa iwe ndiani tawanda? Umbowo handinawo ndoyo mamessage avainawo zvokuti maiguru vacho ndivo vanga vane umbowo hwanyatsokukwana asiwo vazotiza. Saka maiguru kutiza kwavaita makavakumbira here kuti vauye kudare? Kana kuti vanga vachiuyawo kudare nedzavowo? Vanga vachiuya kudare nedzavo, isusu takavamhangarirawo futi kudare kuti vauye nekuti mamessages mazhinji ndivo vaitsanangurira vachiudza mudzimai wangu zvekunoita kune munhu. Saka mukadzi wako iwewe according to age kana uchiti pane munhu mukuru kwaari ari kumufurira nekumutsanangurira zvekuita nekudini dini auone here senge waiurayirwa imba yako namaiguru ivavo? Ndo maonero andotozvita. Kowai wakaperekedzeraiwo kubvuma kuti mukadzi wangu ngaagare kumba kwavo iwe uchigara kwako wega? Zvakaita kuti ndidaro inyaya dzehasha dzanga ndichataura paya kuti tichigarisana tichibvunza kuti saka munhu wamainotsanangurawo nezvamaitsanangura apa ndiani zvanga zvichataurike tese tatangopindurana nehasha. Saka ndakati ndingatopedzera ndasungiswa ndaita zvisizvo zvinani ndiitese ndisuduruke kusvika nyaya yedu yatongwa nekuti kuti tirambe everyday tichibvunzana masame question ndaipedzera ndazoita zvisizvo. Ini ndofungidzira kuti dare kana makateerera tiri kuona kuti pane munhu asipo munyaya iyi ane chekuita chinofanira kuti chinge chichiongororwa, nokuti kana vari maiguru vako iwe munogona kuvashandisa. Kufunga kwangu semutongi kuti maiguru ndiperekedzerei kuti ndiachivhe pazvinhu zvangu, mukadzi handichamuda saka ngatiitei zvakati. Haufungi here kuti zvinhu zvakadaro zvinogona kuitika vanhu takagarisana? Ini handisi kuti ndo zvawakaita, ndikuda kuti nditaure zvatee tichifunga dzeni tozosvika pekuti iwewe nhasi uri kudei mudare, uri kuti chii kumudzimai wako mudare. Nokuti maiguru vako iwe havasi innocent munyaya iyoyo, vakaita chinhu chakatoshata zvisingaiti. But iwewe ndiri kufara kuti wakazviongorora kuti maiguru ava ndio vaifurira mukadzi wangu zvavaiita. Ko wakadii kuvatongesa maiguru nemhosva yekuti maiguru ndiri kusungisai mudare nemhosva yekuda kuuraya imba yangu? Chakaita kuti tisanyanya kuvatongesa inyaya yekuti mukoma wangu inini nyaya iyi ichitanga
maiguru vatori nechavo chikomba chavanga vainacho chavakatobatwawo nacho namukoma wangu. Saka kureva kuti vese vanhu ava vaitozivana chi zvavaita. Saka uri kuti chii nhasi mudare wauya zvawakati iwe handa kuenda kudare, nhasi uri kuti chii? Mudzimai wako ndiyeyu, mwana ari kupi? Ndiye anga achichema paya aripo. Uri kuti chii nhasi? Ndakutoenda kudare chete kuna mambo uchiti chii? Vatete sumukai. Ndamugara imi. kana kugara inogara chogara Nhasi uri kuti chii? Maiguru vatiza mukadzi wako haana kuramba nyaya ari kuya ungotaura yemanhingi yezviropa yechii zvemamesages hongu, asi nyaya yauri kuda kuti wewe mukadzi ndeipi nyaya iyi? Isusu munhu anonzi abatwa zvechihure anenge aisirwa chikomba, handiti aisirwa chikomba pamasoperi tomuti chikomba kai, vabereki vake chikomba chemwana wenyu kai, handiti ndo zvinhu zvatei tichifara nazvo kazhinji kekavo. Kana tichinzi tatonga nyaya yekupa kwemba nokuti paitwa chihure, tichida kutonga chikomba. Saka nhasi iwewe manje dare raakubvunza iwe, ndiwo wauya kudare, uri kuti chii nenyaya yemudzimai wako? Pawauya kudare nhasi wauya uchiti ndodiya amen, uri kuti chii iwe? Apa chaita kuti tiuye kuno nhasi inyaya yekuti chakada kuti ndivamhangarire ivo maiguru inyaya yekuti vanga vachifanira kuti vachitaura chokwadi kuti munhu wacho wavaitaura ndiani, asi paitika dambudziko rekuti ivo havana kukwanisa kuuya. ichokwadi tazvinza pese pa havana kuya vatiza lini. Saka iwewe wauya muridzi womukadzi uri kuti chii nomukadzi wako? Amene wangandishandisiriwo mubvunzo ungaite kuti anzwisise zvandiri kubvunza. Ndiani angati right vaurayai? Pamusoro edare mambo muri kubvunzwa imibvunzi imimi zvamupfungwa yenyu imimi maringe nemukadzi wenyu pakugara kwenyu muri kuda mukadzi kana kuti hamuchada mukadzi nekuda kwezvakaitika here kana kuti maakuti aiwa mukadzi ndamuregerera imimi nemukadzi wangu taakugarisana asi mukadzi ngaachisiya mafambiro aya ndozvekubvunzwa namambo. Ini zviri pakati pangu pemwoyo mukadzi ndanga ndisachada, handichada. Hauchada? Nenyaya ipi? Nenyaya ipi? Because we need the reason. Nenyaya yekuti zvinhu izvi hazvina kutanga nhasi, zvane nguva zvichiitika, asi inini ndanga handina umbowo hwandingati hwakakwana kuti ndikwanise kuuya padare ndichiratidza, asi hazvina kutanga nhasi. Saka kana usina umbowo dare rinokubvumira sei kuti ramba mukadzi? Tobvuma sei pa? Ticha tobvuma sei kuti ramba mukadzi usina umbowo? Teerera mambo ati chii? Ati dei chikomba chiri apa, handitika dei yako taipedza kudhara, zvino chikomba hachipo pano, ende uwo kutaura kuti handina umbowo zvinhu zvokunzwa, handiti wanga uchitotsvaga kuti ungazviwane sei, handiti. Saka kana takatarisa isusu sedare wagara mukadzi usingamude apo wananzire kumuramba nayo buda pachena kuti zvaita zvadzona nyemba kutadzarungwa munhu waona wainza takubuda pachena buda pachena ndetiri ipapo futi ari kutohwitinisa kuti mukadzi wangu haana kusvita akafurirwa. Yes, right. You are protecting mukadzi wako. Zviri kuonekwa nekuongororwa nedare kuti munhu uyu dai anga ari innocent munyaya iyi haitiza kuuya pano.
Saka tinoda kupromota here vanhu vakadaro nhai Gandawa. Notoda kuti kana uchirambana nemukadzi wako unorambana naye handiti, but isave nyaya yekufunga kuti munhu unogona kungoti kana uchitora mwana womunhu unongotora mwana womunhu wongochapaza mwana womunhu kana nguva yako yekufunga kuti handichamuda yakwana woti handichamuda. Mutemo wamambo haudi izvozvo. Saka ndikuda kuti iwewe kana uchiti iwe mukadzi handichada, hakuna dare seredu rinozochimanikidza munhu kuti danana nemunhu iwe usingachamudi. Iye zvino mune nguva yakareba zvakadii, uyo ari kwake uyo ari kwake. Pandofunga takwanisa wiki nemadays. Wiki nemadays? Kubva pandabva kumba. Zvino kubva kumhangara kwawaita nyaya iyi mukadzi anga ari kupi? Iwe uri kupi? Mukadzi anga ari kumba kwanga tichigara. Samoni rako rakamhangarwa rini? Last week but one. Saka una wiki ka? Sorry Msema? 12 February. That's 27. 15 days. 15 days. And so it's 2 weeks. 14 days. Ini ndandichifunga kuti ndikupe nguva yekubva nhasi kusvika musi wa13 kufunga kwangu semutongi kuti uye uine dzimwe pfungwa dzaunenge uchifunga. Kana uchidzoka mudare nepfungwa dzauinadzo handiti toisa mutongo wekuti zveshuwa mambo inini zvemukadzi sekutaura kwandakaita no handichadii handichada. Kana kuti mambo ndazodzoka mudare ndiri kufunga kuti ndofanira kugarisana nemukadzi wangu kunyadzisa maiguru vaya ezvinovatiza mumusha menyu macho vanodzoka sei nai vatete vanodzoka sei mai vavo muri kuzinzwa nyaya iri apa apa haisi yeuyu pfungwa dzake ine munhu ari mukati mukuru ari kufurira mwana iye yake imba yamunetesa zvichida akuti regai ndini ndibatane neuyu tidii. Kana musha wadaro manje unobva waipa wenyu kunzi varoora tu nguva imwe chete vakabva mumusha umu nyange vatadza but still taatichifungidzira kuti kana zvichiita vatete hanzvadzi inozodzoka mudare musi wa13 achitaura pfungwa dzake kana ari neiyo yaanayo nhasi togrand authority yenhii yetoken of divorce yegupuro. But tikaita izi ifi dare ramambo rinoperekedzera kuti vana vadiki vakadai ngavati vopinda mumba 2 days rechi3 havasisimo, mangwana opinda mumba 3 days rechi3 hatigone kuita zvinhu zvakadii zvakadaro. Saka kufunga kwangu semutongi kuti dai tambovadzorera kumba, hatisi kuti chinja maindi yauinayo, hatisi kuti tiri kuti isusu sedare hatina pataona paari kupomera mukadzi mhosva. Handi mazvinzwisisa ameno kana imimiwo mazviteereresa mhosva yaari kupomera mukadzi ane waari kuipa kuti munhu iyeyu ndiafurira mukadzi wangu, munhu iyeye abva atiza kudare kuratidza kuti abvuma kuti shuwa kudare kwandiri kuenda ndine mhosva iriko, ndinonobatwa nemhosva yekuuraya imba yababa mudika, handiti maona manje. Saka zvinhu zvakadaro kana zvaitika tinopa vanhu mukanazve wokuti no taatichibvunza kuti dai madzokera kumba toona kuti zvichida zvinogona kubatsira dare nekubatsira vanhu kuti vanogona kuuya neumwe muono kana imi kumuonesawo kusanzvadzi yenyu. But kana ati iye hake no mambo inini hangu kwete ndiye anengachitaurira isusu nokuti imba ikange isisipo inenge isisipo daimanikidzwa. Right, tawanda
dare riri kuti dzokerai kumba uchifunga nezvenyaya yako iyi. Musi wa13 unenge kutenge takupa enough time yekufunga nezvenyaya iyi. Handiti wouya wozoudza dare paunenge uri. Handiti ka taura yamai utauri Pani nyaya yanofanira kana waenda umba put into consideration yekuti hamusi 2 muri 3 nemwana ari kuchema panzaro yavo put into consideration yekuti muri 3 you are a family, you're supposed to grow but you die. Manzwiza ba iye elder advice yatabu aida kubvunza hangu kuti vanogarisana asi kumba kwarogara kundi saka ilisa amai ndanga ndichichengeta mwana wangu 2 weeks dzese kubva pachikafu saka ndotora mwana kumba here kandomusiya ari kunoti hana mari yerenti yechikafu chacho. Isusu hatina mangu wachishona chedu rama vana venyu vari kugara hameno magariro avari kuita. Turi kuvada kudare isusu nenhau yekuti vauye kuzotiudza kuti vakanovakei vakagara magariro avo. Vanonouya nyaya yekuti vatete vapindawo kuti vataure nehanzvadzi yavo vakonivhinza hanzvadzi yavo here kuti itore mudzimai nemwana. Kana izvozvo zvaitika ndo development yatiri kutsvaga kuti dai izvozvo zvaitika ndo zvikatozofadza dare. naivo vane role to play. Yes. Une zvinhu kuparira kuimba taura anotsikwa zvinhu zvese pakuramba nekuvana amuzikuringa kuchema panzaro havasava. Saka munokuta put into consideration of that. Kana muchipa munhu achitaura toda kunyarara. Kana munhu achipa mazano semukuru muchizvifungawo izvozvo zviripo. Manzvisa ndandida kubvunzawo kuti hapana zvingaitwe here nedare kuti maiguru vachona vange vavepo nguva 13 wacho. Zvinoitwa nedare zvakawanda. Ivo ndo vatinotonzwira tsitsi nekuti havana pavanozokura kudarika dare. Kana kuti titi isu tingavatendere kuti vaite madiro. Handiti mudzimai wavo mumusha, handiti mudzimai wenyu mumusha ari kumba kwenyu atiza kuuya kudare haana kutiza umba kwenyu. Ndimi mukadai mauya naye kudare. Handiti shamari yendei kudare. Kana uri mukadzi wepanewe yendei kudare. Tipedze nyaya iyi. Iyewo futi mukadzi iye handaka musungu akasungiswa futi nemwanzvadzi yenyu iripo nyaya yacho nawo. Iripo. Makaitarisa kamzera. Saka it mean something kune isu sevatongi kuti mumusha mukadaro 1 tinogona kusanzwisisa kuti chachi mumusha. Kana kuri kwedu tinoti mweya wapinda mumusha wakashata. Handiti wekuda kusiya musha riri dongo vana vanga vakura kana vari mbuya vanenge vada kuitisa zvinhu zvakadaro mumusha tinotuka midzimu yakadaro. Anotori nenyaya yake muno iyeye mukadzi nehanzvadzi yenyu umwe. Kana mamusingazvizivi mirai muchaterera kuti hanzvadzi yenyu ichitaura nyaya yayo namudaro. Handiti mapawa. Saka isusu iye zvino chikumbiro changu ndechekungofunga kuti nerimwe zuva kana uyu adzikisa pfungwa dzake anogona kungoona kuti mudzimai wangu nyaya iyi ega aita mudiki asi ane munhu akanga achimurongera. Saka ndoda kumuregerera tigoona kuti inotisvitsa papi. Kana adzoka mudare musi wa13 akati inini mambo pandakangotaura ndo pandiri tomgrand authority kuti isagupuro mudare
handiti tomupa mutongo nemwana wevanhu, tomupa mutongo nemwana wevanhu, nevana vangani vakamira sei, mukadzi uyu akambenge akarogwa here, aiwa zvakazenge zvakadai zvakadai, dare richiita basa. Handiti topedza nyaya yedu, bati tamupa mukana umwezve we2 weeks kubva nhasi wokuti ngatisanganei tichitsvaga kuti pangangodaro paine dzimwe pfungwa here dzinenge dzavakika. Saka tawanda, I think mazvinjo tinosangana musi wa13. Handiti Very good.